Hallelujah. Poneswa na Jesu. Monoponeswa. Hallelujah. Tinoponeswa na Jesu. Monoponeswa. Jonas wodi. Ungandida. Yala. Ungamudi. Toshanda chumbe chechi. Chindwa this. Toshanda ichi. Defeat Toshanda. Toshanda umanerisha chitukuna night shift. Topeza na 11. Chira mvura. Zviri sei guys, nasi ndiri kufara singaiti gogi. Gogi vanofarisa zvokunyanya. Chimweni bokubereka gogi. Nasi ndokubereka iwo. Mbuya ndafara nasi. Zvino tatine 3 mabheke esementi. Eya. Nasi tawana mazichi 15. Icho. Tawana 15 mabheke nasi. Mo wasei. Ndinoziva. Mwari unoshanda oga. Ndafara sinamboiti. Unoshanda. Ndazobata ava ndikati naimvedo ina ndizondowane transport. So zvitambobatsirwa nevekuzvikwani ndovekutumai kuno. Ndichazivi nyika yachoni. Ndobva ndati ndokumbirawo kuti mutibatsirawo nandizotransport ndoiwanepi. Ndobva vauya vatibatsira nemudzimai wavo uri mumota. Hai, avaita chido. Vaita chido chakanaka. Semende. Manje ndandizogona ukubata. Ndideze Pangi. Kana tichitenda tichaponeswa na Jesu. Isu tichitenda tinoponeswa na Jesu. Icho. Kana tichitenda tinoponeswa na Jesu. Icho. Hallelujah, tinoponeswa na Jesu. Icho. Munotenda munoponeswa. Icho. Isu tichitenda tinoponeswa na Jesu. Tinoponeswa. Kana tichitenda tinoponeswa na Jesu. Icho. Hallelujah, poneswa na Jesu. Munoponeswa. Isu tichitenda tinoponeswa na Jesu. Kana tichitenda tinoponeswa na Jesu. Munoponeswa. Hallelujah, munoponeswa na Jesu. Hallelujah, poneswa na Jesu. Notenda noponeswa na Jesu. Chimbombea ndipozo changu. Etinakundale kana kuti toti makwikwi. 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 Noturi semendi. Icho. Zvinoita kaizvi. Makwikwi. Chimboipe chipoche chechi. Chama muchimba. Munoponeswa na Jesu. Kana muchitenda munoponeswa na Jesu. Munoponeswa. Kana tichitenda tichaponeswa na Jesu. Hallelujah, poneswa na Jesu. Hallelujah, noponeswa na Jesu. Munoponeswa. Hallelujah, tinoponeswa na Jesu. Hela. Mamsika sundo ane 15 kana. Andazika sina. Ina chitoti undo ane 3. Wanike phone zopinda. Ndasenga mabeke. Zvakaoma. Maiwe baba Zviri kuita ka? zviri kufamba. Saka isu tachifana kunge Mwari unomanya. unomanyisa. Nemazama 2. Aiwa. 2. Sitasari tikaimirira. Waimirira izvo. Wondosvika. Tichironga. Mamuchironga nhasi? Kuise. Baba sinambira musha. Tikatikana. Ngaiti. Ngaite.
Ndaipesa. Saka inotsvana siusiku. Vachazotakura wewe. Oh. Mangwana. Mangwana utakura wewe. Saka kana yatanga kutsva zvino vanhu vari chivhimu kusvika kuno. Timu rechivhimu. Haufa kadumbu mukangoya timu rechivhimu yaya panoda kudzingai. Vari chivhimu vakangouya chete. Ndinombati muri kuiseko pano nemagumnasi asuko. Toshanda chimbuye chete. Chindrodisi. Choshanda ichi. Ichi choshanda. Toshanda umanerisha zvitikuna unight shift. Chopedza na 11. Ichira mvura. Zvakaoma hazvo. So, Pangi. Matenda tawigirwa nemama. Maita basa. Siotenda. Pangi. Sisi. Nasi mashanda. Isu tinatenda tinoponeswa na Jesu. Tinoponeswa. Kana tichitenda tinoponeswa na Jesu. Haleluya. Poneswa na Jesu. Monoponeswa. Haleluya. Tinoponeswa na Jesu. Monoponeswa. Unoziona. Ungandida. Yala. Ungamudi. Alright, mbuya. Tuya titende mashemari yenu. Ehe. Alright. Alright, waita basa Pangi. Saka mbuya kachimbotendai. Tongai kutenda ava vatipa transport. Tinotenga kutenda kuna mama. Vakutivo mama. Vakati zvazviti. Vanonyara. Hazviti. Asi mukati zvinoita mama, zvatoita. Nokuda kwokubvuma kwenyu. Amen. Tinotenda. Icho. Tinouchira. Mai munotonga. Tichitenda vashamaya. Vashamaya. Aikona uzvokuti. Mota samusikati vashamaya seboshe. Ndimeni kubatire mwe. Chitibatire. Vashamaya mwatenda. Ya tinotengera cement. Aiwa. Tinotenda. Hela. Icho. Hela. Izo. Mungazida. Kwasarangane. Kwazi vadumba kuseka kamera tavatsinga mukamera vadu. Tangachi tukupara kanzi navari chivhimu ndiwa 30 mabheki esemende. Saka izvozvi tava ne18. Zvoreva kuti tasara wari mangani? Kwasara 12. Kwasara mangani mbuya? 12. Kwasara mangani mbuya? 12 gumi na maviri. 12 ahihi 12 ahihi 12 ahihi. Bye bye. Bye. Ngatiroechi ka signature. Itinakundala kana kuti doti makwikwi. Itinakundala kana kuti doti makwikwi. Makwikwi. Kuzira kutopa Nyanya kufarisisa. Signature makwikwi. Nakundala kana kuti doti makwikwi. Itinakundala kana kuti doti makwikwi. Itinakundala kana kuti doti makwikwi. Makwikwi. Bye